zvekare kwatiri kuita paCullion TV channel yenyu yatinokupakurai nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika kunyika yekwedu, kunyika yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe nhasi ndatodzoka ndauya panapa mukaona ndauya zvechop kudai so zivai kuti zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka munyika yekwedu. So kana zvingori panapa uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Nyaya iri panapa yakamira kadai so paita emergency meeting vakomana ava I don't know kuti what is going on, but ndo nyaya iri panapa iri kunzi Zimbabwe's ruling party ZANU-PF this afternoon hold its crucial decision making political meeting at the party headquarters in Harare amid intensifying infighting and mounting pressure for President Emmerson Mnangagwa to officially and unequivocally announce that he will extend his rule beyond his 2028 second term constitutional limit to 2030 or seek a third term. Nyaya third term ya vakuda kuti vachienda vachinowonesana ku Jongwe House kwa wanaita ma decision is everywhere. Ndo nyaya iri kubuda iri muma streets iko zvinezvi because apa pari kuzonzwa vamwe vari kuti Mnangagwa in panic meeting as cool looms. I don't know kuti cool yacho chikuda kuitwa rini, but you know zvinotaurwa zvipere vanhu vari kungotaura zvinhu zvakasiyana-siyana. Saka isusu kana tichinge tanzwa nyaya dzakadai so atinonoke, tinogara tamhanya nadzo toonesana nemi, tichada kuzodzoka tichionesana kuti zvii zvanga zvichitaurwa mumeeting yacho iyoyo yavanga vakaunganira, yavanga varida kutaura zvii zvazotaurika zvazotorwa nzvimbo kuti murume uyu achati chii, achachinja magoalpost here, because patone nguva mavideos akawanda achitaura kuti inini handisi kuda kuti ndinopinda ku2030. Ndo mashoko aibuda kubva kare achitaura, asi takaonawo vazhinji vaimhanya atizive kuti chii chavaibhenefita pazviri, nekuti unongoziva kuti vamwe vanhu vanosapota ZANU-PF yacho kana kuti vanenge vachida kumhanya, vachida kuzviita mafoot soldiers, vanoda vachida kumhanya-mhanya, vachida kuzviita magood boy. Dzungu ravainaro chairo rakawandisa, ende unoziva kuti munoenda munotengera vanhu rice moita sei mudzimba, kana kuti machicken ini nemachinchim, mozoda kuti vanhu vese veZimbabwe vati ngasvike 2030. I don't think it makes sense, because 2030 yatinoda as Zimbabwe i2030 yekuti munhu anofanira kunge afforda kuzvitengera ega chicken ini yacho, kwete kuda kumirira kuti paitwe rally kuti azodya chicken ini. Ende munhu anofanira kunge afforda kukwira bhazi achiendawo kwaanoda pane kuda kumirira kukwira bhazi achiendeswa kumusangano weZANU-PF. So muri yeZimbabwe ndonyere panapa, ndisingapedze nguva yenyu regedzai ndikusiyei makateerera pane audio yega zvinhu zvakawanda zviri kutaurika panapa. Muzondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section kana muchinge mapedza kuteerera. Vana veZimbabwe ndauyawo panapa kuti titaurirane chokwadi. Nezwi randiri kuona ratisiri kudefine zvariri kureva uye zvarida kuita. Uyu munhu anonzi Mnangagwa uyu anoshandisa inonzi divide and rule. Ndo tsika yake yaanoita. Saka akakudivhaidhai ndobva matadza kuona neziso rekuti ada kuti tatemba neconstitution kuti muti ndezvekuZANU-PF. Ndo inonzi divide and rule method yaakatoapply ipapa yekuti munosiya chinhu ichi muchiti aiwa inward fight yemuZANU-PF. Iye akanga atori netarget yake nekwaakanga akananga nezvinhu zvake. Mnangagwa is claiming himself as a constitutionalist. Makatadza kupanzwisisa zvaari kutaura, matauriro anoita mazwi ake anenge akarembera. So constitution yakaamendwa yakaitwa anything chayanhingirikina, anobva ati ini changu ndiri kungoteedzera chete constitution. Constitution yakarega kuamendwa anongoregera muna 2028, but yakangodzimara yaamendwa chete anongokutaura ndinoteera constitution, obva aita sei? Because iye zvokuona kuti kana ichinge yaamendwa inenge isisiri constitution mubhureni make hazvimwe izvozvo. Saka ndachida kuti tichenjerere munhu anonzi Mnangagwa uyu kuti tinyatsomunzwisisa kuti kana achindiri constitutionalist ari kuti chii. Because yakaamendwa anongokutaurira kuti constitution yandiri kuteedzera, isina kuamendwa anongokutaurira ndiri kuteedzera constitution. Toya pamavision, Mnangagwa haana kutanga vision nhasi, kana kuti ZANU-PF haina kutanga zvemavision izvi nhasi. 2020 chainzi housing for all by the year 2020. Akawana imba vangani mu2020
kusiya kwokutopazirwa dzavanadzo chaidzo. Then income and law nezvaari kudedzera kuti middle to income chakadaro yaari kutaura iyi by 2028 by 2030 makada kuzvitarisa makambani achivhara munogozosvika ikoko kuincome kumiddle income seiwo makambani avhara vanhu kuti muzvibvunze so isi takanga tiri mayuthi chaizvo kana kuti regedza titoti takanga tiri magandanga takatangira kuugandanga tichipromisa ana mujibha muhondo umu kuti patiri kunosvika uku dhaikota tichariita bhazi remayuthi arimanya kandege kainzi arumanya takatokomboza song yaiimbwa vanhu tiri kufuranduku dhaikota tichariita bhazi remayuthi arumanya tichiita bhara remanyowa tasvika kufurandi vakanga variko vanozviziva kuti kuzanu taiwirirana kuti kana takaenda munhu akatonga 5 years anobva aregera naanga achiteedzera because takawanda hatisi kuda monaki but tasvika mugabe akasenzesa vakadzi vemuhighfields vakanga vari muharare vakanga vasina kuona hondo ndo vaakamobiliza ikoko ndokwakazotanga kunzi ndopakazobviswa slogan yekunzi pasine undingova ndini tiri kufurandi uku kwainzi pasine undingova ndini but mugabe akatanga kuita undingova ndini akaita 37 years ari mupower pandori na vamwe vanhu vakafa vakanga vari maambitions ekutonga vanoverengera ana Herbert Ushe Hukunzwe ana Krisi Herbert akapopota pakafa Krisi kuti munhu auraya Krisi uyu naiye achatsva nemoto Krisi tamuviga but iye achatsva nemoto haazoviga dzakanga dzingori shungu hatina kuzviziva ende hatizive kuti zvakazopera sei saka nawo nyaya dzeZANU-PF idzi dzinoda kungwarira kunyeperwa chete vanhu vekungonyepa nguva dzese